Magadi Magadi Moria Zimbabwe. My name is DJ Nash. Welcome to the Talk Show Corner. If you are new to the channel, please click the subscription button and turn on the notification bell so that you get notified when we upload the new videos. Today in the studio, I have a guest, artist profile, Magadi Magadi. Tinofara Magadi also. And tinofara zvangu. Moria Zimbabwe ingada kuziva kuti ndiani ari mustudio muzvara nhasi. Alright, ini ndinoitwa Trace Momuruvi. Alright, Trace Momuruvi. Moria Zimbabwe ingada kuziva kuti Trace Momuruvi anoita nezvei. Okay, ini ndiri gospel artist. So, Moria Zimbabwe ingada kuziva kuti mimi kubva pamatanga music journey so far. Zviri kukufambira isei? Uye Moria Zimbabwe ingada kuziva kuti kubva zvamatanga music journey mune ma singles collection here uye mune ma albums. Moria Zimbabwe ingada kuziva kune vari kuona video rino rimwe zvara nhasi. Anikati ndine ma album, ndine ma singles chete. Mune ma singles chete. Alright, munga mentiona some of the singles mazita adzo. Okay, kuna Jose Jangu, anokuda Jesu, Dimi Moga, akatuti wande. Akatuti wande. Amuruku jenzira Moria Zimbabwe, anzi ndinema singles collection akatuti wande. So Moria Zimbabwe, chikumbiro changu tukuyo kwa mwuri tichifugama, chikumbiro support yenyu, pana Trace Momuruvi. Chingo taiwa, supporte o upcoming artist. Ndo zizwa hati Moria Zimbabwe mchafazwa ne ma songs hawa. Amusati enyuma manzwa, ende izu warenyu rekutanga kuona ndina Trace Mom Studio. Bandu zizwa hati mchafara ma songs hawa. So Moria Zimbabwe ingada kuzwa hati kubwa mimi mapinda mu music industry. Maani nguwa ya kariba sei. Uye zuru kukufambira yo sei mu music industry. Hanikati zviri kunyanya kugosha. Zvinogosha zvacho pati apichana. Ndakatanga 2021. Ndipo ndakatanga ipapo. Zviri kuita zvo tichiri kumbokweva. Kumbokweva. Yeah. Aiwa muri kuzvinzira muri yeZimbabwe. Hanzi ndakatanga 2021. So, imi kubva pamatanga zvenyu manje, makamboshanda nema producer amangani so far? So far angori one jet. Angori one jet. Munga ataura zara kika na maka sunuguka kumuri Zimbabwe. Alright, producer wangu ndi Lidmas. Alright, alright. Aywa mkuma Lidmas ndi nukutenda yezukuru. Muri kutitsigira pama artist akawanda mumashingo. Ndozo anguti kune ma studio akasiyana siyana ariko asi mukoma Lidmas ndokutenda ichezvo because ma artist mazhinji arongotaura zita renyu achingotaiwa mukoma Lidmas tichikushanda zvakanaka mukoma Lidmas ndokutenda ine mabatiro amuri kuita vana vemasvingo mukoma Lidmas. So ndozo anguti nguva yatinayo idiki diki asi Moria Zimbabwe ingarota dai vambotitro freestyle session. Timbonzwawo voice munoziva zvinodadisa kuti ungonzwawo voice rakarungwa. Moria Zimbabwe angada kunzwa something kubva kwamuri. Okay, ndichaita muri wangu. Muri wangu. Alright. Moria Zimbabwe, are you ready for the freestyle? Paratidzei kuti chipo chiripo pamuri. Muri wangu ndovimba nemimwari muri wangu ndovimba nemi zvose zvangu ndoisa kwamuri muri wangu ndovimba nemi ndikavimba nemunhu anokundikana asi mimwari yamukundikane ndovimba nemunhu anondinyadzisa asi mimwari yamundinyadzise muri wangu ndovimba nemimwari muri wangu ndovimba nemi. Aiwa kamuri yeZimbabwe murikuzvinzwiraka. Aiwa tiri muimba yenyasha muzuva ranhasika especially hangu inika songu yandibata bata.
I hope nemi muri Zimbabwe muchaitambira nemufaro. So kune vanga fara music yenyu so far. Vanoiwana papi? Either pa YouTube, Instagram, Facebook or TikTok muri Zimbabwe ngana kuzvati music yenyu inowanikwa papi? Pari zvino kwandira sezvanyatsoita pati vanogona kuenda ku Lead Mass Productions. Alright. Muri kuzvinzira muri Zimbabwe hanzi so far zvino hasati zvanyatsobatana bati. Kune vanenge vafarira music munogona kuiwana pa Lead Mass Productions pa YouTube. Either munogona kubata mukoma Lead Mass pa Facebook yao inonziyo Lead Mass Productions zvakare. Aiwa muri Zimbabwe mufaro wangu kunge ndichitandara nemi muchirongwa chinonzicho artist profile apa iri gospel hour. Na mai guru wangu Trace Mo Muruvi vanova vari kutipa nzimbo dzenyasha. Ndokutendai muri Zimbabwe nesupport yamunotipa. Mashoko ekupedzera mungada kupa muri Zimbabwe musati maenda muzvara nhasi ndiapi. Okay, ndoda kungokurudzira kune vaimbi vanga madancehalls kana ivo vanoita zvegospel. Zvinhu zvese zvinongoda kushinga. Unogona kuwana maups and downs, but zvinoda kungotsungirira. Hazvidi kuti kana ukaudzwa mashoko anokudzosera sure wobva watoregawo zvisho. But kunyanyanya zvinoda kungopa kuna Mwari. Zvinhu zvose zviite. Ya ndizvozvo. Muri kuzvinzira mhuri yeZimbabwe kune vakateerera kune maartist akateerera zvinhu zvese zvinoda kushinga. Zvinhu zvese zvinoda kupa kuna Mwari. Chikumbiro changu hangu kumaartist kunyanyanyanya edanzo. I know most of you guys munotora madrugs kuti munge muchiimba. But guys please, it's so bad. Zvinokanganisa hutano. Ngatisiyei madrugs. Tiite zvine chekuita nehumwari mukati. Mashoko enye kupedzisira kumhuri yeZimbabwe tichivharisa chirongwa muzvara nhasi. Aiwa ndona sungoti ndizvo zvandatotaura izvozvo kutoti vanhu vanofanira kungoita zvinhu zvavo nemwoyo wese nekungoshinga nekunamata kuna Mwari kuti zvive zvinongoenda. Muri kuzvinzira mhuri yeZimbabwe. Aiwa ndafara kutandara nemi muchirongwa chinonzicho artist profile. My name is DJ Inashi. Welcome to the talk show. Please subscribe to our YouTube channel and click on the notification bell so that you get notified when we upload new video. Aiwa muri Zimbabwe, I love you all. Munongozviziva ka samazuva ose makisa ndinoti kukupaika mwa munondisimbisa. Sarai makaterera kambo kubva kuna Trace Mo Muruvi kanonzi muri Mwari. Ndaenda ini muri Zimbabwe mosara zvino. Oh yeah yeah yeah, chimuri wangu. Oh oh, muri wangu. Dori bane mwe wari muri wangu. Dori bane mwe jose zvangu. Doisa kwa muri muri wangu. Dori bane mwe nikari mane munhu ano kundikana. Asimi Mwari amukundikane.